Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Zvaita ziya. Yamuchiravire zvichipani. Tangira iya. Muchiteera kune mapezhisa. Hanzi uya kumutsanangura zvinhu kuti zvakamira sei apa. Rava iwe uchidedzera. Zvai zvadzimuka safari. Chiwaya here? Beta. Simba. Zhuwayo. Beta. Sarai. Semba here? Simirwa. Semeru. Semeru. Gumbo. Zvakanyorwa ngwabaiwa neso. Tipei mupatso. Right. Pamusoro isabhuku. Regai titange nejira. Jira rine nhaurwa yekurwarirwa nemwana. Nemadzimai akandibatsira harisati ratoshandiswa. Kwaiva kuda kuedza kubata dambudziko remwana. Harisati ratoshanda jira. Pamusoro. Mazita evanhu ava ndivanana vamakaisa. Ava. Ava ka. Ehe. Ya, umwe ndiyani? Mwana wavo. Mwana wavo. Umwe ndiyani? Munin'ina wangu. Mhiko iyi munoziva kuti ndinoiziva here? Handiti munozviziva ndoiziva? Munozviziva here? Munoiziva? Zvitsva here? Aiwa, hazvisi zvitsva. Makavaisirei ipapo? Vanyatsodakaruka. Simukai bvuka vainyatsotaura. Zvaitwa sezvizvi. Zvaitwa sezvizvi. Eh, ndo pandakaona ini paiswa tsoro. Nani? Hanzi akaisa tsoro ndiani? Ndimadzimai. Chinangwa ndati inini imi mukauya kwandiri murubano muchida kubatsirwa neni ini ndobva ndataura kuti aiwa dambudziko renyu iri mhm. rinoda izvi neizvi neizvi handi zvenyu muchibva maisa vana ndiani wenyu nemwana vavo nasekuru semuenzaniso mukauya kwavari ivo vachida kuti vakubatsirei kubva kuti itsvagai kana mucheka wakafanana neuyu nezvakafanana nezvizvi kubva vakuitirai kubva maisa mazita evanhu zvinge zvichibatsirika zvezvichirevei handingazozivise mubatsiri ah, ah, handidi kutamba nemba ndati iwe mazita evanhu aya eh. wakamaisira chii chinangwa wakati iwe wakafamba uida kubatsirwa nyaya yevanhu vako eh. ava wawaisa apa ndo vana vako here ava hanzi ini semunhu akafamba muchiti muda kubatsirwa dare revana venyu mhm. mazita ai ava ava arunza sekuru ndiyo mapatsanurei mhm. kuti idare revana venyu here kana kuti mazita evanhu vakamira sei vava haasi mazita evana vangu pane zita remunin'ina wangu nezita rababa munini nezita remwana wavo mukomana nekuti makavavenga ka nyatsoti tsvikiti maida kuvagadzira itai kuti tsvikiti munotipedzera nguva ka hanzi Inga muri kutotaura munoda kutenderera sei apa muri kuda kutenderera sei motipedzera nguva madzimai rakanzi idare rakamira zvakadii vaiti vanoda kudzosera hanzi raidare rekudzorera chikandai jira uko hanzi ndozvega zvanasekuru taurai hapana kunzi taurai idzo zvakawanda ndedzenyu dzomopedzana mumhuri menyu changu ndauya kuzongotaura chokwadi chete pa Une pamwe paona. Hanzi chipatsanura imwe mishonga yekuti inoshanda sei yese irapa kutangira Kuno. Wachifana kana ini paona. Hanzi patsanurai zvimwe zvirapa kuti zvinoshanda sei. Tangirai uku. Ayo, ndaida kuti makapu abve pa. Oh, hanzi mai makapu aya isa mukomana zvinhu zvako. Ndizvo vane chikoro ichi. Maidzidziswa vadi. Imwe yacho. Kana tangirai apa. Papi. Pane shato nemushonga nezanda Iri zai. zvaifamba sei? Iri Nekuti zai. zvabva panzvimbo imwe chete. Iri zai iri. Rakatosara mumba umu. Paiva nehuku yaikandira pakona patakurwa zvinhu. Richibva rabuda imomo. Imomo. Handiti rabuda umu mune zvinhu izvi. Hanzi ko sei makazosangana Ndomarabuda. Mushonga nezanda neizvi zvabuda sei munzvimbo imwe chete? Sekuru. Uyu. Munotasa mishonga here? Uyu here sekuru? Mishonga mizhinji yese. Hanzi nezvamukusiya izvozvo zvizvo zvitsanangure izvizvo. Izvi Kutsanangura here? iti. Ah ah, zvamukusiya zvine minzwa. Ishi. Chipi Tanga- ichi ichato. Ichato. Ehe. Maiitisei kudai so kuti gwangwara kudai so iri Ipi? mumba. Iyi shato here sekuru? Shato iyi. Kune vanotaurawo vanoti iko minzwa yacho iyi ukaipisa unorapa musana. Mbuya. Nedehwe racho kuti. Hanzi hanzi ko dehwe rozoshanda zvakasei? Aiwa dehwe iri paiwa handiti ndaitaura kuti ndine vanhu vanoti iko ndibatsire ndigadzirire. Ndati nedehwe here? Aiwa iri dehwe harisi rere apa. Nderepi? Zviri kunzi nasekuru ko dehwe raishandawo sei? Aiwa dehwe haa handina tsanangudzo naro dehwe. Saka makarichengeterei mumba menyu dehwe? Hanzi ko sei makarichengeta nguva yese? Ndaiti pamwe pane vanhu anozorera. Amai vangu shava mhofu yemukono. Nhasi ndinodzvirira ndikaona zvimwe pano. Pane pandamboringira. Ipapa pakadini apa? Apa matombo aya. Matombo, mishonga nemakwati anenge futi eshato aya. Aya. Zvaifamba sei baba? Hanzi matombo ari pamuri ipapo nemakwati ayo ati Eshato. ehove ayo ka asi ari eshato ayo. Nemishonga yacho. Makasanganisa nemishonga iyi, zvaishanda sei? Zvazvisingashandi pamwe chete. Kungoti zvinhu zvokuti zvazvakarongedzwa. Zvazvisingarongedzwa. Aya matombo. Zvakuturwa mumwe chete. Eh sekuru. Unangadza kurongedza sekuru. Eh eh. Matombo ndeya. Api? Aya. Aya. Eh. Kona anoziva ndiani anoziva dombo. Haiwa kuti handizivi. Ndabvunza iwe kuti handizivi newe kuti ndatanga kuona matombo aya. Hanzi Ndewa nasekuru batsirei matombo ipapo. endinomaziva. Aya matombo aya aya akanga ari emukomana aita zvematombo achiita zvemaika nelithium yakabuda ku Mukomana wacho mwana wani. wepano. Mwana wepana. Mai ndokunochengeta matombo mune mushonga nemakanda eshato. Hanzi chero zvikanzi mati matombo imini aya Magona ndeyekunocherwa semagonero echakudavira. Kana munhu achichera matombo ake elithium anotorwa inosanganiswa nemushonga nemakwati eshato. Apa paonero andiri kuita ka apa kungorongedza kwawakaita hazvina Iwe kuti uri munhu ipe. kudaira ndiwe here wakaita. Hanzi munhu Ah, ndosaka ndakupira kuti ndinguwa. sekudavira kwamaita Usagane here kuwabatsira. makazvirongedza. Munoona matombo aya sekuru. Inini ndakatomboita mapepa emaini. Ezvatiri kubvunza izvi. Ehe. Ndakatomboita mapepa. Rera emaini. vachikuiti ngechi. Ndakatochikanganwa. Sechiti. Ravai ichocho. Pepa racho rirapo. Aiwa, Remaini. hazvina kurambwa kuti makaita mapepa Aramba ndiye. emaini. Zvanzi patsanura Ndiani ndochita anogona sei? kuverengawo? Asi uri kuti vanhu vese vari pano madofo. Aiwa, ndoda kuti vange vachiverengawo. Isa matombo ako apa nechipiri chako. Ichi Ini chirapa. chandabvunza handisi kuda izvi zvese izvi. Ndiri kubvunza kuti iwo matombo acho ezvinhu zvakanaka anozobva azosangana nemakwati eshato nemushonga sei? Sekuru, ndati kunyangadza. Saka muchadzidza wose. Hanzi ko Mr. Musemerwa Gumbo. Webster Musemerwa Gumbo. Vanzi vanga vachi pabvunza mama makati bless chi. Verengai Muchabvunza sene munhu mudziripo. agodaira. Aiwa, verengai sene mudziripo. Ndiyadai. Hanzi Aaron Musemerwa Gumbo. Eh, zvinova zvakudzimika. Florence ndini. Sheila. Sisi wangu wari kuBulawayo. Dennis Musemerwa. Amanda yakadela mina mina. Hanzi. Ah, Tawanda Musemerwa. Tawanda Musemerwa. Douglas Musemerwa. Musemeru. Ndoyese wangu wakasungwa. Saka ava vanhu vemhuri yenyu vese ava. Ava ka. Ehe. Handiti muri kunzwa kunzi Musemeru, Musemeru, Hanzi Musemeru. mazita ese amataura aya, vanhu vemhuri yenyu vese here? Pane pandambonzwa kuti ani zviya. Sara uri pa. Saka toda kukubvunzira mazita anhamba saka ndodzirodhi. Webster. Musemerwa. Musemerwi. Musemerwi ndiani? Mwana hanzvadzi yangu. Constant ndiani? Constantine. Ndiani? Mwana wehanzvadzi yangu. Namafuta ekwambuya. Ndehwai. Zvakanaka chaizvo. Hwai yacho yange yatova chimukuyu. Akakura. Saka apa makuenda muchinotaura rumwe nerumwe nemishonga yenyu kuti inoshandei. Hanzi sezvo mati mishonga iyi ndeyenyu, makasununga kuti mutipatsanure kuti unoshandei unoshandei. Aya aya mafuta emusoro andakatopuwa naonini na naonini andina kuratidza mafuta emusoro anotozorwa anobva aya ehe Motozora chizvona zorai neonini neganda kudai zora ndinozviona here munozora sei kuti mudii hanzi ganda kuti rinaka ko mumusoro imbozorai musoro zvinhu zvakachena kudai imbozorai mumusoro zvinonyunguduka sekuru zvinonyunguduka zvadii izorai mumusoro zvatsvaka isai dhuku musoro musoro Oh. Ah. Haisi risape futi sekuru haizora. Eh? Iri sape futi. Eh, zvakaoma. Hanzi chisanangura kuti mishonga iyi inoshanda sei nasekuru. Tsanangura henyu kuti zvofamba sei. Aiwa, imo mishonga yese tsanangura. Inorapa dzungu. Iri hebhu rangu iri reBP riri pano. Chiendererai mberi. Right. Aya maone imbeu yemaflowers. Ndape. Chiendai mberi. Yamunoziva kuti imbeu imbeu. Handei pamushonga. Uyu mupfunzi arimo. Handi munouziva Uyu sei? ndiwe manje manje ka. Uyu ka? Eh, Ehe. ah zvakaoma. Asi mamboti makasiya. Hanzi pane imwe nguva mamboti imi zvokurapa makasiya asi mushonga ndo zvino zvino. Aya matimatisa. Zvemabuno idzi nebasa rei nazvo ini. Ainga matize ndisunungure sekuru. Oyo. Hanzi nasekuru hanzi ndipatsanure munyama kwenzi ari apa vanhu vanenge mutsanangura nezvawo kushanda kwawo. Ndiri kutsanangura ka sekuru kuti Hanzi muite. hanzi ndikutora nguva nenguva sekuru. Zvakanaka. Kudzonga. Uyu Kana tsvaga chindiri muzukuru. Unorapa BP. Singe icho chine zviyecho. uri apo. IBP. Ah, Uyu ka? zvakaoma. Chizeze pasi. Chizeze pasi. Iyi fodya kakayebude. Ndaiona kare zvangu. Maiziva. Ah, ungaudza inini. Ndinonga chanditaurira. Uyu mutandangozo. Ah, mai vangu. Kaendepi kana rudzika kari baba. Tarisa. Chitema chananje kubvunza. Chaendepi? Taura henyu Ah, endererai mberi. Ah, zvandiri kutsvaga hazvine nemba. Zvazvangu nazvo izvi. Kupoona asawira ndokuputikidza mhepo. Ihwai murambe hanzi muchipiwa. mushonga ndapuwa nasawira ndokutidza mekuti Aka maikashandisira. Kapi. Aka aka ndakakapuwa nasekuru wangu. Mai vaba. Ndati maikashandisei. Kainzi kana ndakutemwa nemusoro ndinopisa. Ah, mai vangu mhofu imi. Ndinzi inyanga yemhembwe. Munokaziva here aka? Ndizvo zvakaita nyanga yemhembwe. hanzi munoziva here kushanda kwayo nyanga iyi. Handizivi hangu. Imhembwe yacho imhembwe yekwanini ita nyanga. Ndoda kumboziva wedu we. Hani ndakamboonawo Handizivi mhembwe. zvesekuru. Hanzi nasekuru Tionei mukamira yamakapiwa naasekuru wenyu. Moti ati asekuru wenyu akakupa ya. Kuti kana maakutemwa nemusoro. Eh. Mochidini? Munopisa Mochipisa. Mochibva maita sei? monatira. Saka mainatira. Handina kumbonyanya kutoushandisa. Ndati mainatira here? Ehe ndakambotounatira. Mbuya kamusabata zvinhu zvamusingazivi. Vakutura. Hanzi imwe mishonga yakafanana iyi mune musingazivi mashandisirwo ayo. Ko watadza nei kutora wese? Ndati kana ndichiti kutora ndiri kuti watsvaka chimuti chekunomwa. Ndogotsanangura ndisi sekuru vari. Aa ini ndiri kutaura. Kwandiri kutaura kune ini. Mimi tsanangura imi kutotipedzera nguva zvedu. Murume umu munhu anofukira. Asi imi mubvunzo wangu ndewekuti kumapositori maenda kunotsvagei muchizo bharabhadza mazita evanhu imi muine mishonga yese. Hanzi nasekuru mubvunzo wangu kwamuri ndewekuti ko kumasowe maenda kunotsvagei zvenyu imi mune mishonga yese yakadai yamunayo yamunoziva iyi. N'anga yezvirapiri. N'anga yezvirapi. Yacho yamakapiwa kwaasahwira yazoita kuti isangane neyenyu yazoita kuti zvishate nhasi ndeipi? Chiinongedza yamakapiwa. Hanzi mishonga yamaiti makapiwa kwasahwira ndeupi neupi? Muise yavo. Rega iri wire. Aya mavhura eonina eostrich. Iri yebwe. Ndakaita sei? Ndakachitenga. Midzi hausi kuiona here? Kwai ndakadi hangu. Munhu ukasadzidza kutaura chokwadi zvakaoma. Namai unourayisa vana mumwe musi. Namai kudaisa unourayisa vana mumwe musi. Hanzi uyo wamamuchi wamamuchi uchi uyu. Uchi hunenge hwakasiwa hwakagadzirwa. Uchi uhu hune mushonga uhu. Hunenge husina zvimwe zvinhu mukati. Ko uyo sei wenyu hwave nezvimwe zvinhu mukati? Mukatotarisa maingredients aya. Ndati huchi here hune midzi uhu? Ihebhu randakatotenga iri mai pamainhingirikira. Wanga usingati huchi. Altet. Pamai Chamboko ndivari kutengesa mahebhu. Ndati apo wanga usingati huchi chete. Aiwa ndati ihebhu sekuru. Ndochima chako. Hanzi mushonga iyi inotengeswa. Yechifuva. Manje manje apa ari mumbomha anga achiti sekuru. Haiwa huchi chete. Handina kuti huchi sekuru ndati ihebhu. Ndozoti ndazotarisa manje ndakuona kuti ah. Muri mukati umu imimi mataurira sekuru mukati uyu huchi wega wakazvimirira hauna chimwe chauinawo. Ndikatomupikisa. Chipai vadye tione. Ndandichizwa imi ko vakafa. Ndipei. Ko vakarwara. Pamusoro vazukuru. Ko vakarwara. Pamusoro vazukuru. Izvezvi ndikatanga Kana kuvadyisa eni mushonga muchena yese matare inoti imi maita vanotora. mega. Mirai matare muitirwa handika. Pane pamune mubvunzo pamusunza munotaura. Mwani imi makuda kuti matare enyu handika. Makunge makutungamira mberi. Mirai munzi matare akufamba sei handiti? Muri kuti mishonga yese ndikavati Kana dai idyai maita apa matambudziko maenda vanorwara. kwese kwamaitsvaga maitsvaga muziva kugona kuti kugadzira matambudziko amunzwisisa zvamukuita zvimaita zvamukuita. Itai dare rimwe chete vazukuru. Tapanzwa kuti Right nyoka iyi idye kaika idye tora nyoka idye. Ndikavapa zvese izvi kuti idyai handiti vanorwara. Amusodya. Nekuti vakati chimwe chimwe chavapa. Muri kuti imi chese chiri panapa chakatsvagika nenzira dzakanaka. Chitorai mudye kana nyoka iyi. Kana ichirava chimudzi chitorai uchidye chimudzi chitora uchidye. Ah, zveidyaika. Iyoyo idyai. Wazviona. Saka zvazviri muzukuru nezvakudai semuzukuru. Kana riri dare ka unonga uchiziva uchiziva paunogumira uchinzwisisa iwewe. Kumberi kwacho chaenda hakunzwisise. Rega vanokunzwisisa vataure ndivo vatsanangure. Mbuya hakuna munhu anoshandisa chinhu chakadai so. Uye uri vanogumira kunzwisisa iwewe. Vanoziva vanenge vane matsananguro vanozviita. Munoziva mumwe musi so kutaura kwandiri kuita kudaika. Mungazogona kupomera kuti ngana kana ngana ndiye anondidai. Asi zvichitangira pamusha wenyu. Hanzi zvimwe zvinhu kuitika kwazvo unogona kuzopomedzera kuti ndinhenga ri kudai ndinonga dai zvimwe zvinhu Kana zvichitangira ukanzi pako. urapi chaihwo chaihwo. Hamushandisi zvinhu zvakadai izvozvo. Hanzi chero zvikanzi kurapa chaiko chaiko zvimwe zvinhu zvamunoshandisa pasi hazvishandisi pakurapa izvi. Zvimwe zvinhu zvinodhonza mhepo pamusha. Zvimwe zvinhu zvinodhonza mhepo. Zvimwe zvinhu kana zvisina kudhonza mhepo, zvimwe zvinhu zvinopanduka. Tarisai zvazvakaita. Hanzi zvimwe zvinhu zvikasadhonza mhepo zvinotopanduka zviva zvinhu zvakashata kana mazorwa sepamusha. Munobata mushonga wenyu muri kunze uko ndizvo musango. Mousvika nawo pamusha. Izvi hamuzivi kuti midzi uyu kuti upindwe nawo pamusha hauiti. Kana kuti hauiti kuti urarame uri pamusha. Mobva maisanganisa zviro. Inokuberekerai chimwe chinhu chakaipa. Hanzi imwe mishonga munogona kuitora muri kunze uko mouya nayo mopinda nayo pamusha musingazivi pari pinda nayo pamusha inoshanda sei inofamba sei. Maitora mishonga iyoyo moisanganisa neimwe mishonga inokuvakirai chinhu chisina kunaka pamusha chikatanga kukanganisa vanhu kana mhuri. Zvikanzi chero Unenge eh, izvezvi tarisai handi ndinoda kuvhura. Hanzi chero zvikanzi urapi chaiwo. Ende handizivi marapiro enyama ita. Hanzi sekuru marapiro Pese pane enyama. mushonga pane shere. Shere Asi- dzaive dzenyika dzaive dzamwa. Hanzi asi kurapa kwenyu chero kuripo eh, Dzaive chembere. dzenyere shere. Hanzi pese pamuri kurapa imi. Ah, imi muri kuzviona ina handichandiswa. Hanzi mishonga yese yamuinayo pese Imwe pakasungirwa yese mishonga yenyu. ichibuda apa ine Kune shere. mari. Ine shere. Ine Sei shere. mishonga yenyu yese yamuinayo Dzaive yakasungirirwa dzenyere mari. shere idzi. Kana Mari dzadze kuti yese kai ndipewo shere muchiita semusina. Monzwa muite. Hanzi mishonga yese yamuinayo yakasungirirwa mari. Mari iyi ndeyenyu yese here yakasungirirwa mishonga iyi? Hanzi mupatsanai pana sekuru. Unoona, regai nditaure Hongu kwete. ndakasununguka. Ndoda kutaura zvakasununguka sekuru. Munoona zvinhu zvakandinakira kana kuti zvinhu zvaizonakira ruzhinji rwese. Kwaiva kuti uyu muzukuru mutongo wako uyu hauna kunaka, wakamira zvakati zvakati zvakati. Uyu hauna kunaka, wakamira zvakati zvakati zvakati. Andizve zvainge zvichijeka. Wapa zvazvakajeka. Aiwa, ndati nedei zvakadaro saizvozvo zvingabatsira Oho, sekuru. aho, zvakanaka. Eh. Ndozvandiri kutotsanangura pano. Eh. Enderai mberi nekuvhura Ai, mubatsiri. chekutanga sekuru vakubvunza uri mubvunzo zvikanzi nditsanangure muzukuru pamishonga yako sezvo mamboti yese munga kuitsanangura. Ende vana nyange vari kutsigira kuti mishonga muitsanangura muchidza kushanda kwayo. Ndopari kubvunza sekuru kunzi mishonga yenyu yese iyi muzukuru sei umwe nemwe mushonga wenyu makausungirira nemari? Mari iyi yainge iri yenyu yese here? Iwe hausi Kare mange ndakapuwa vazukuru. kwakundobatsirwa sekuru ndipei. Handine inazvo. Ini ndiri kuvhura mishonga yandiri kuona. Kwawakapiwa nekwawakazonzwi ndopakusvika futi pakuyedzera zvauinazvo pamusoro. Hanzi mishonga yese iri kuvhurwa pana sekuru iyi. Torai mukana kuti sekuru vakutsanangure kuti inoshanda sei. Nokuti mushonga wese uri kuvhura muri kuti imimi mouziva ukazodini ukazodai. Ndo pane mishonga yekuti maitora muchisanganisa nezvimwe zvamusiri kuziva kuti zvizoshanda sei zvizopanduka zvichiita sei mangwana pamusha. Vhura. Ah, izvi mukati. Haa imi mato siyai tione zvakati akasiya ndiani hatichazvinzwisisi. Wakasiya ndiani? Kwanzi Kana murapo akasiya sekuru. Iye ndizvozvo murapo akasiya. Tichingoona nemvere dzacho hamene ndidzei. Hakuna kurapa kwakadai manyoni munopumba uroyi nazvo izvi izvi. Hanzi Izvi. kurapa hakudai so Izvi. manyoni. Ukarapa uchidai so unopumwa uroyi nazvo. Nokuti haungachinja vaine Ah, muzukuru pane wochitorogara chirimo. nacho usingazivi kwakachitoro zvichishanda sei. Iwe uchichengeta. Tswanya chaiko. Timba uye ukando. Chibhotoro ichi takasiva namadhuwe ndakatomuti munhu chibhotoro ichi Achisiya pamba pari avingei. Hanzi akachisiya pamba pano uyezve aiva vingei. Ndomubvunza madhuwe ndimi. Hanzi imonzi madhuwe here? Shuwa munhu angabva nemushonga wake kana kunouya osiya mumba. Amene vana ndima mubviri kutsigira mai. Munokwanisa kutsanangura kuti mishonga ishandei? Kuvatsigira but tiri kutaurawo nyaya yehebhu iyi zvakuita kunge tiri kuvatsigira tiri kutaura nyaya yehebhu Aiwa zvakanaka. Ndandikutaura hangu panharwa yedu ndadongoshandisa. Basa rediro. Zvazvinoita vazukuru ndezvekudai so. Mishonga mashandiro ayo anoona manzwisisa. Unogona kunzwisisa kana usinganzwisisi unoenda nemushonga. Zvakanaka. Ndopa mushonga unonyanya kupanduka uzi unopanduka sei, kaunotaurirwa sei, kaunonga wapuwa waita sei. Saka ukauya uchiti zvakafanana sendongotora mai undoisa panyika kuti inoshanda chakati ndisina kukudza iwe. Asi iwe semwana wangu unongoziva iwa. Mbuya mama iri apa iyi. Ndapanzwisisa. Ah, aiwa mai ava vabviya. Ndaimbovaona vari kunditi munhu kwaye kaini. Sekuru chibhotoro ichi hachisi changu chibhotoro ichi. Saka chinhu chamuchabvuma ndechipi? Aiwa zvangu Munhu angauye here nechibhotoro kuzosiya pamba penyu mobva magara nacho kwenguva. Ko kana akusiyirai urombwa nhasi muchazvidaira muchiti Hanzi kana muchisirwa mune munhu chinhu kwenguva yakareba chamusingazivi kushanda kwacho zvinofamba sei? Ko nhasi mukanzi urombwa munohuramba muchiti kudii? "Ai, Kana vanoramba kuti vachiti zvokonzera matambudziko pamba penyu mozoramba muchiti kudii? Munoziva chibhotoro ichocho icho chakatosiswa mwana wandinoti mwana nomumwe murara. averengedzai henyu ivhu racho tozoona kuti zvofamba sei. Nhai Crispin Tsikwa. Munovaziva here? Idzi ndotoimba itsoka dzavo chaidzo idzi. Hanzi idzi nasekuru itsoka dzemunhu idzi. Idzi. Nemudzi wacho urimo zvawo. Hanzi nemudzi wacho zvekare utorimo. Nezita. Nezita haro. Eh, Hameno kuti ndiyani mutitsananguriro ini Hanzi handingazivi. tsanangura kuti apa pamira sei apa mai oh, manyoni. Ndakanga ndanzi kutore tsoka yemunhu uyu ndiye anotonditambudza. Ah, muri kuroya chaizvo hai. Ah, Kwambobva kwana baba munini naye kwana Hanzi dare renyu kana sekuti kuri kuonda kana vanhu sevaripo vakatirarisa. Mambotanga muri kwana bamunini muchiti kwakadai. Iye zvino kwave nekumwe munhu zvekare wamuri kuti zvinhu aingodai. zvese zvavo Zvese. zvakangosanganiswa sanganiswa Vanhu vamuri kutaura nezvavo. netumwe tunhu. Sekuru. Kuroyana chete kutadzirana. Ende mishonga yese iri Mbovhurai kubuda apa mahombe mahombe. ine zvainazvo. Aya mafuta isusu. Chidhori bvisai icho mukomana uyu ndiye akachicheneswa nemumwe munhu. Sekuru bvisai chidhori. Aiwa achabvisa tiri kumbosunungura zviri dema riri kuseri kwako. Zvandauya ndichiti ndinochimbidza kudzokera Muchidzokera kupi? kwani kumba. Ah, Inga mukuziva ndikogara. Ndaunorarira kwemwana wangu auya pano ndokwandikunorarira. Kwamutare ndichaenda kuswera mangwana. Tibatire pamwe apa aziva. Hanzi hanzi sekuru hamusiyi ndakadai na mayoni. Aiwa handimuzivi. Hamudzokeri. Ndabva naye. Hanzi ndinouya nemi pano. Zafari pambana zviwayo ndeupi? Zafari. Wewe uripo hako? Pane ivhu nezviyo nezita. Sai kurutivi. Icho ndo chandati icho hachisi changu. Toda kuziona zviri mukati chete. Ndichijira chakasungwa chiya chiya nesekuru vaya. Une tsito nevhu. Oho. Aiwa zvokuti ana akasunga munozongotaurawo nyasi. Hanzi Tinovhura hanzi ti. zvinhu izvi sezvirapa izvi. Hazvinei kuti ndezvani. Regai zvivhurwe zvitsanangure vanhu vasazvinzwisiseka sekuru vakutsanangura zvinofamba sei. Zvino mukati Mozodaira imimi henyu kuti hai modavira chachisi chisati chavhurwa. Aiwa munoona sekuru ka. Kana Chiisai kurutivi. zviri apa kazvoita sekuti ndezvangu. Aiwa ka ichi chete ichi ndochisiri chako regai tiise uku. Ehe. Chete. Hanzi Nemafuta aya. hanzi chiri chenyu regai tichitise Nemafuta parutivi. aya. Ehe. Ndomabvisa. Ehe bvisai. Ndomarasako. Mai, mafuta. Hanzi mafuta ikamuchabvisa sekuru orasiwa kupi. Ah, Isai henyu akuko nomumbiya macho. Zvakangofanana kuti zvinhu zviri panapa hapana zvinosara pano. Hanzi nasekuru zvinhu izvi asi zvangofanana kuti hapana zvisara pano. Nokuti zvese zvazvo Handina chandinosiya kapana. Eh zvanga zvangosangana. Saka Akomana. sei muri kuzvipatsanura nasekuru? Aiwa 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 iwe vanhingika. Ei wana wandikona mwana. Hanzi manyoni uri mwana wangu wandodisa nasekuru chaizvo asi wandikuona. Zvinhu Aiwa. zvese zvona zvakasangana Twako zvakawandisa. twakangosangana netututuvhu tumazita Hanzi zvakasangana tumakwati. mavhu, mafuta, makwati. Chinembwe. Chineikwe. Nhasi uchabata. Hanzi Kuunganidza ichina- chete ichina mudzimba iyi nayo idzi. mama Manyoni. Chinei. Ungaende mberi neupenyu nevana vako ivava vagoenda mberi apa. Iri Vakanga yanga iri yembo. Yekudi Handizivi mashandiro avaida kuita. wabva wasara naye muzvinhu zvako. Hanzi Kutokanganwa sekuru. mukanzi amuzivi mazvinhu. Ava vanhu vako vanokanganwa zvinhu. Hanzi Vanhu vamai vanhu vako. vese vamwe pavanokanganwa zvinhu. Chinembo moiziva kuti ndakwa here nayo manyoni. Ndoziva kuti kuti Ah, gati racho mwanangu. Dai waita kuumba mamwe matombo wapfekera mukati. ndoziva kuti kudii. Zvikozonyatsotaurika zvakanaka. Chinembwa idare rakakudzira kana mozogara muchirepa izvo. Saka imbwa Ini ndinobvunza zvinhu zvandinoziva. Wanzwa? Ndinobvunza zvinhu zvandodi Izvozvo. nekuti ndiri muroyiwo. Saka ndakatarisa zvinhu zvangu ndichitoziva. Ndichitoziva ende izvozvo zvandiri kutaura unozviziva iwe. Hanzi nasekuru shona ndati zvako izvi manyoni. Ndotoziva kuti zvoshandei. Nokuti ndinoroya. Ndotoziva izvi kuti zvoshanda sei. Chakati choshandi chakati choshandei. Ende ndiri munhu wekuti ndoziva kuti ichi hachiiswi mumusha. Ichi hachiiswi manje vakangotoita zvese. Hanzi nasekuru ini pakwa Nezvinopanduka nezvinozoita kuti vana vaite mhepo. hanzi nasekuru shona ndiri panapa ini ndinotobatsira vanhu. Ndinoziva kuti ukatora mushonga uyu neuyu unoshandei. Ende mushonga uyu unoiswa mumusha uyu hauiswe mumusha. Mangwana Nokuti ukange uri zvinozodii? mumusha unokonzera kutambudza kwevanhu kana matambudziko kumhuri kuvana. Nokuti mishonga inenge yasanganiswa iripo mishonga isinga yasanganiswa kana yatorwa ende isingagari penongo pese pese. Asi yenyu yese mishonga ikasangana yacho yakanaka neyakaipa yese yakasangana yese. Beti Mureda ndiani? Nevhu rake ipapo uye futi mama maita sei kuti angaita sei? Iye Beti Mureda hanzi angaita sei? Nevhu rake Iro rakauya nemunhu. Ha? Hanzi sekuru rakauya nemurapwa airapwa sekuru. Ah, mai vangu shavaini ah, zviri pano nhasi yai mundionerewo wedu zviri kuno kwaRusape. Ndichakaropenga ndikakwira mugomo. Aiwa ikona ikona. Aiwa kana uchisunungura sunungura ndikukurumidza. Sunungure sunungure kandai apo sunungure sunungure kandai apo. Paita mubvunzo sekuru paita mubvunzo. Tichienda mberi. Maoko abatiwa nechando. Izvi Powder ndakapuwa iyoyo yegreen inoiswa mvura. Hanzi mushonga napo hanzi sekuru unogeza sekuru. Vhura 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 mukati usati wapedza. Tavhura mumwe mushonga futi ndoimba futi kuti uyu nezita remunhu. Haushayi. Iwoyo. Eh, haushayi. Haushayi. Vanonzi kutemera. Hanzi kutemera. Hendei. Iwo ndakaupuwa nasahwira wendima. Haiwa asa vana sahwira maitiwa negumi chaivo. Hanzi vana sahwira ndisina mamiya vakawanda kai. Pauchapiwa urombwa nepo uchapiwa ubatwa batwa nepo uchapiwa zvinopanduka pamusha hauchapazivi. Hanzi nokuti dare renyu rakadai so mayoni rakasika zvakawanda zvamakapiwa nana sahwira nevaikubatsirai vese zvokuti uhu urombwa usi urombwa muchazviziva here kamuzvigoni kuziva mungozvipatsanura here? Ungazviziva here sekuru pa iwe uchitambudzika. Mukutambudzwa nani? Hanzi ari kunyanya kutambudza ina sekuru agorani. Handiri kuzvitambudza. Right. Mukuzvitambudza mega. Ari ndosaka ndakati tinotangira pano. Ndakapedza pano. Ndakaenda pakutenda. Hanzi ndosaka makanzwa nasekuru ndakati dare ngaritangire pano kana tapedza panapa tienda panotevera. Hairo ivhu manyoni ivhu nemishonga. Hai. Ndimba vanhu vedu vese rino rakapera kuno kurwa tsoka chete namanje. Hanzi ivhu nemishonga zvakawandisa zvawandisa zvakasangana pamanyoni. Pane here asina kuona kakanokora tsoka mumavhu nokuti mapesa mavhu Ivhu. ivhu. Ripi sekuru? Harisiri ivhu ba iri. Ichi Iri ivhu sekuru. Saka. Asi iri harisiri ivhu ba. Iri Saka. ivhu renhuta iri sekuru. Asi chii? Ivhu. Aiwazve. Mamwe acho namboti kwanzi iko iwe wakapera unokora tsoka dzavanhu. Aiwa ngatee tichitarisa kubva kumashure. Ah, Hanzi Dzawandisa. nasekuru matsoka arapa akutopfuura 10 evanhu vese ingoti akanyorwa zita baba nei. vangu. Baba wanyu mombe ivava akatadza kukurayira ii. Dai makarairwa. Ezvi dai ndandiri baba wako nhasi ndaida kunyambita neshamhu. Uzive kuti kana uchifamba kun'anga unotora midzi yaunoziva. Hanzi dai ndiri baba wako muzuva ranhasi hanzi ndaikurwa neshamhu iyi. Mangwana Nokuti haugoni kuziva mishonga kuti yawo chii itora chiri yese apa kuitika. hauzivi inoshandei nokuti zvimwe zvinhu kazvoitika mangwana hauzivi zvinoshandei nokuti mishonga yematora yakawandisa fani. Aiwa. Tsapo, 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 tsapo. Fambira mhanya nemakuru aya muzukuru aya. Mai, mai, ino. Ndoda kuonza hai. Iyo imbeu iyo sekuru. Haisi mbeu. Mbeu. Imbeu. Muchine maziso. Imbeu iyi Mune sekuru. here mbeu iyi? Iyi imbeu. Yetsunga iyi. Tipe Imbeu here iyi mbeu sekuru. iyi tigara tabva tatoona mbeu hwacho. Imbeu iyo sekuru. Saka ikatodyarwa inotobuda tsunga dzake imomo. Imbeu iyo sekuru. Nemazanda, nemakoko emazanda. Imo. Hanzi mbeu iyi inomera zvakadini? Mwana mupenyu. Hanzi mbeu yetsunga. Hanzi mbeu yetsunga Hamuna mwana kana mhodzi yetsunga yacho. Ndobva ndanzi ndaitipika kuda kutadza kuona mhodzi yetsunga. Ndaida kuti mune mhodzi dzetsunga. Rodrick Chipangura ndiani? Handitokurova inhasi. Makuda Murume wenyu Rodrick Chipangura. Ivhu rake. Hanzi zvazvaita sei ivhu raRodrick? Yanga iri nyaya yekuda kuti adzoke kumusha. Eya, aita invoice sayo. Hanzi ndo yetsunga here kana maita mzukuru? Mbeu yetsunga mukuru. Hanzi pane mhodzi mwe Nda kuti mudyare pamba panapa ndakuona Asi vati itsunga imhodzi tsunga izvozvo. Ngone tumbeu tishomanene asi zhinji pauda. Izvi kuedza kupasanura sekuru kwaita ramai chakati chakati anoziva. Saka iyo ichiri mbeu yetsunga here iyo? Pane mhodzi yacho mbeu yetsunga here? Apo makasangana pauda iyo nemakwati emazai. Hanzi nasekuru nevana haisi mbeu. Mutongo wakatotiwa. Makai makuru makuru. Aya, kurukura vanenge vapotsiwa Ipe zvangu bhabvu ipapo. Hanzi sekuru ndisiyo mushonga iyoyo irimo moyo tingoiona. Aiwa. Aiwa, nzari vanhu ava. Kana kuri uya anosara pasi. Hanzi nasekuru chero ini chaiyo n'anga yotobatsira ndosara pasi pamushonga iri apa yakawanda zvakati zvisingaiti. Zvese twese tu. Iyi ndiyo yandingatoti pamwe ndiyo mbesa yamamutsvaka iyo. Iyoyo. Ndingatozokuwanira. Hanzi iyi ndo mbeu manje iyi. Kwete iya Torai mamuti. mudyara kumunda. Iyo ndo mbeu yamungatoti mukanodyara iyi. Kwete iya mamuti mbeu. Tsanangurira zviya. Zvichiita semunotsanangurira munhu akasvika razuro. Iyoyo. Aya. Zvimwe zvinhu zvinosvotesa kubata namwari. Ah, Satani anga akavabata mweya. Batiwa naMwari chaiye Satani chaiye. Apati Hanzi amwe ayo makwati eshe takasangana nemishonga. Mwari nevadzimu. Zvaitombofamba sei kunhai mamanyoni? Hanzi nemanyoni timbotsanangura zvembofamba sei zvinhu zvenyu. Munoona sekuru ndopandati paya paya. Kusaziva. Maidai kusaziva hore. Zvainaka kuti ichi mwanangu chinodai. Hanzi andapedza zvakuudzai. Hanzi nasekuru hamungandimanyire mberi kuti ndiudza zvekutaura kukupedzisira. Asi zvandinotanga kutaura hazvisati zvabuda. Saka hamundimanyire mberi kuti taura zvakati. Ndisati taura zvoda kutaura zvemashure kwacho. Hanzi handingamanyiri kugumisira nenyaya yasekuru. Nditanga ndataura kumavambo ayo. Nekuti zvakashandei zvese pasi zvinhu zviri panapa. Kwete kuti choshanda chidai chidai. Sarangorima ari kupiko? Hai, zvakayana madhumbi akayana. Sarangorima. Asi dziri dziripo. Homzere sarangorima. Dziri dzacho dziripo idzi. Hazadzi idzi dzakayana. Arisanza guru ivhu rake riri pano. Iyoyo ndiyo yakauya nayo. Mungazva wavo. Kosai nemuzukuru Mungazva wechiva pane zvakanaka unenge unoda kutaura ko zvakaipa seusingadaviri. Hama ndozvamusingadai. Aiwa, sara ndosoma. Ko kuda kwashe kuda kwashe mangara mukanya wadzanai makanda wesa. Ana anomuziva. Zvakanaka. Saka mudunhu rino iri maizora muchibatsira vanhu. Wandaziva zvangu wakanaka bazi. Hanzi asekuru mishonga yenyu, mushonga wandaziva wakanaka bazi ndeuyu. Uyu ndakurumbidza. Hanzi pane uyu ndakuchenesai wega, iwo wega wazvimirira, kwete imwe yese. Ndikuenda zvangu ndeirumbidza zvangu. Asi hanzi ndichikuenda kumberi ndichitarisa mishonga yenyu zvekare, Chiona zvangu. vachiicherechedza kuti yakamira sei. Zibai ndinotanga kuita. Maina mabhodhoro ari asi kuvhurikwa here? Iyi mvura iseke. Ndiri kutaura nezvenyaya yemukadzi wako pano. Unenge wakutopopota futi vachakunzwisisa. Aiwa, wakadzoira saka. Saka zvakaoma. Zvino zvaanenge murume pameso kupfuura mukadzi mukuru. Ndounorambwa mai manje. Kuda zvigaba gaba. Eh, wasiya izvi zvitori pedyo newe. Ndinoda kuti ndivhure chibeura. Tora zipi romuhondo. Ndatombochionawo ndikada kuii. Doro risingabovi risingabvinziri. Hanzi vamira sei baba avo? Iro iro ndakashandirwa nenyaya yevana, kurwara kwevana mukati memazita evana mukati. Makashandirwa zvikanzi ngazvigare imomo. Ehe, Zvakangodaro. zvakavharwa eh. Zveupenyu hwese. Aa, Hanzi makapuwa nguva yakareba zvakadii kuti zvakatanga zvigare? mukazenge mazoona zvaamira zvakanaka mozovhura. Saka zvichamira zvakanaka ikati ndakutovhura ndichisanganisa Hanzi nemushonga nasekuru, saka wakanaka. zvichamira zvakanaka here kana kuti zvamuda kutovhura muchisanganisa nemishonga iri apa? Ai, kuti mazoona kuti hazvina kunaka muteuro Ah, hazvina kunaka. ndati aiwa ndamboti wakaipo. Asi ndati kana maona henyu kuti zvange zvakanaka ndogona kumbovhura zvangu ndichisanganisa nemushonga uyu wakanaka uri papo. Hanzi nasekuru, kana muchizviona zvinhu zvinhu zvakanaka, ndakuzvivhura ndisanganisa nemumwe mushonga uri apa Mati mune wakanaka. mazita evana venyu kuratidzai kuti mishonga yenyu imwe yacho yakashata. Hanzi zvomati Ndinongovhura ipapa ndodira mese umu. hanzi sezvo mati Ndodira. mushonga uyu wakanaka. Ndodira mese Hanzi mumushonga. zvomati mushonga wakanaka. Iyo yese iri panapa. Ai, sekuru mati moda kuvhura mone mazita kuti arimo. Aiwa, hanzi nasekuru, bhodho iri rine mazita evana venyu, Ehe. zvamaikumbirira zvinhu zvakanaka pavana venyu. Aiwa, zvakanga zvisiri zvokuti zvakanaka maringe nokurwara kwavari kuita. Kuhandi ndo zvakanaka here kuti vana vana kuda? Mwana iko kurwara Saka inoti nasekuru, kunzi mazita vana aya ari vana. evana aya ndosanganisa nemishonga iri apa zvemishonga iri apa yakanaka. Sezvo mishonga yese yakanaka zve. Mazita, pane mazita evana. Handingazozivi kana kuti iro rakatoshandirwawo nemumwe munhu, handizozivi kuti wakashanda chii. Ripi mari? Iro rei? Ehe. Alright, Hanzi kuyi rakashandei? ndinogona kungoisa pamishonga yenyu yese, kutora zanda, shereni, shato neimwe yese yenyama vandasanganisa. Makutoroya sekuru. Ah. Mee makutoroya sekuru. Wewe kuita sei? Handiti akusanganisa sanganisa ka makutosanganisa zvinhu zvisingaiti. Hazvina kusangana izvi. Zvipi? Hanzi kana Zvatorwa pakasiyana muchisanganisa siyana sekuru, ka. kosei muchiti Asi zvanga zvibuda muimba imwe chete zvakadaro. Hanzi zvinhu zvabuda mumba imwe chete, kosei muchiti vasanganisa? Aiwa, zvevanenge vakutogadzira chimwe chinhu ka. Zvinenge Hanzi kana yako mugadzire. kana mishonga wakangonaka yese haina kuipa, ndogona kungosanganisa. Vhurire muchativhurisa nezvinhu zvinotinhuwira pano. Vhurai mega. Eh, zvimwaita izvi. Vape vavhure. Ah, iro ivhure kunyanza iri. Ai, endai kunyanza, vape vaise kunyanza kwavo. Zvingapera here? Vape vaise kunyanza. Nyanza yacho iri pano. Zvazvinoita mamwe. Ini ndinoziva mizi yandinoziva. Iwe unoziva yako yaunodii. Ndobva ndabva pano. Ndaenda kwaSavira, ndabva ndakapihwa. Ndaenda kwaSavira, ndanopihwa. Ndaenda kwaSavira, ndanopihwa. Ndaenda kwaSavira, ndanopihwa. Svikai mutundu dzangu dzematare tsve. Ndizvo. Hanzi nasekuru zvazvinoita mwana imimi wamombe wamamoti mishonga ukaitora uchiisanganisa kuti imi mune yenyu yamoziva mobva maenda pana sahwira mopuwa mushonga moenda pane mupuwa mushonga mopuwa pane mushonga mopuwa futi zvekare mosvika mishonga iya moisanganisa mudare hanzi zvinoburitsa chinhu chakaita sei ipapa Sekuru ndio unonzi uyanga. Nokuti iwo imwe mishonga yacho ipapa mukatotarisa imwe yenyu itorimo mudhiki imomo. Ndati chii? Itorimo. Uyanga kutadza kurongedza. Andinotoona nemafoni ari. Wobva wachindibatira wati chii zviya Ndati huyanga. Mukatotarisa mune imwe yenyu itorimo yandakatoisa mu. Irimo. Ibaba. Ipapo. Hanzi pane mishonga itora wangu itora wangu nasekuru. Itorimo ibaba. Hanzi torai wamoti ndewangu mushonga pana sekuru. Mumwe chete kutora. Ehe, hauyi ndokutenda. Ehe, ndewangu ndabva ndatotora. Ah, muchiutora. Ukasangana ungasangana nemishonga yakadai dzivaisa muhombo mwana. Zvandakatokupa handina kuziva kuti une zvinhu zvese zvakaora kudai so izvizvi. Ndaiti uri kutambura chaizvo asi handina kuziva kuti uri mubati bati chaizvo. Pano watsika vatora, pano watsika vatora. Izvo waakuzotora izvozvi zvese zvawakaunganidza izvi zvinodzoka zvoita madzudzo mukati memusha. Hanzi mishonga yese Ungati zera rako muroora mumusha chokwadi kudai. Hanzi mishonga yese makaunza inodzoka yoita matambudziko mumusha. Zvini Apo ezve woti iwe uri muroora mumusha mauya wounganidza mishonga yakawanda kudai zvese so. kungodai. Zvinosanganisa matehwe enyoka, mafuta enyoka. Anakamba zvinyi Hanzi zvese zvanakamba izvi. hainzwisisiki nekuwanda kwayo. Hanzi mishonga yacho nemawandiro akaita ka. Aiwa, Imota kuinzwisisi inoshanda sei. Asi mai Haiwa inoitora matombo aya makamashandisa imimi Hanzi todzoka zvekare matombo aya mamuchiti aya ane nyadzawo makamashandisa zvekare aiswa mishonga. Mamboti paya paya futi asi ndambokubvunza ini. Ivi matombo emwana wenyu aita zvakanaka aya ari mushonga aya ndaenda ndichagara mushonga iri rimwe. Chii? Hanzi matombo aya maiti ndiye mwana wenyu aita zveuchero hwepasi. Iye zvino rimwe riri mukati riri mumushonga zvekare. Mwana here inini sekuru mwatotarisa zita rangu apo ritoripo. Ndati ichi chinyi? Ndoo zvandataura kuti Chiindai huyanga. munopisa tsvina dzenyu ndaneta nezvozvo. Ewo isekuru. Endai munopisa munogarirei mumusha mune tsvina dzakanaka. Tarisai kuti izvo kuti izvo kuti izvo kune vamwe vanoda kutopinda padare ipapa ndivasokorodza mutononoka ndada kutopopotera vamwe izvo. Hanzi mishonga yenyu iyi zvairi yakatomakanyanisa yakasangana mishonga yakanaka neyakaipa inopanduka kuita zvinhu zvisiri izvo zvokuti muzogona kuzvimira kuzvitsanangura gona kuzvimira kuzvitsanangura pakuita pairo. Munoda kubatsirwa kubvisa. Ndati kune vamwe vanhu vanoda kuuya padara. Hanzi izvezvi hauna mishonga ipapa yakazara pesa ndio mwana unoda kuti ndiwabatsira sekuru. Ndobatsira sei mishonga yenyu iri yakazara. Kune vamwe vanhu vanoda kutosvika ipapa padare irori. Mukaona zvinetsa pindirai muchikonzera mounganidza mudayo. Munoradzikwa marira munokuziva muisa muchoto. Musamirira izvo. Mwana ngwarira kubaiwa. Ngwarira kubaiwa. Tora foni. Zvinobaya izvo izvi. Uyo wandina sekuru uyo. Nauyo wakanaka. Ah, eh. Vapi vashandisa vakanaka. Hanzi sekuru wemushonga wakanaka vachiita Ndaona mutana kuzoona. Ndemutana kuzo ndaona ngori wangu. Asi naye mbuya mukabatiwa Ah, imi handiti ndimi makusaka kuti ndikuti. Ai, wakambonditorera. Imhosva ka iwe wakambonditakurira. Alright. Dai usina kunditora nhasi wairipiswa. Ha, munotaurirana munoziva pakutaurirana Aiwa, penyu. hanzi iyo nyaya yezvizvo muchataurirana na Ko pane musha usingatadzwe. Tsvina dzawaichengeta kana newewo wedu wekomana wedu. Dzazoita zvina nokuti dzasangana sekuru. Dzagara dziri sei? Shereni dzavo musadziurira. Isai pakuti vanozodzida. Hanzi mari iyo musaisa. Musangopisa makwati avo. Itorei muise pakanaka mari iyo, musaipisa mari iyo. Vapei. Itorei mari iyo, imari yenyika isei pakanaka. Muwape mari yavo. Mari haipiswi, asi mishonga yavo yese iri apa iyi. Ngaipiswe. Neuyu sekuru. Iwe kana hayi ndausiya wani. Asi kana iwe nhaiwe mwana. Kana wada iwe zvekutanga kurapa iwe. Sandi zvounotanga kuti poshi uchitanga wachenwa. Hanzi kana kuri kuti mada zvokurapa, zvazvinotangira unotanga kutanga wachenurwa. Hazvitangi nokuita dare rakadai faniriri. Mutende wekuzoisa mbuya hamuna chinhu kuzoisira. Hamuna chinhu. Tora tende rako. Muri kunzi mudende iri dai maritora maisa apa pakanaka kuti muzokwanisa kusafuta. Iro iro rine haidzo mbeu munochengeta nembeu dzemushonga Saka yese yakanaka yese. Yakanaka yese sekuru vaibvisa vaisasara neuyu neumwe vaisawo. Zvese izvi ngazvibviswe. Iro dende iro ngaribviswe rakatotsemwa rakatofa. Kwaya mafuta asekuru. Hanzi mafuta enyama nemusoro tora izvo. Iyo mishonga imwe makabata yese sekuru havana kuitarisa iyo. Ise ise apa. Umwe wacho makabata kuruboshwe. Wacho umwe wacho makabata. Hanzi iyo isa iyo. Hanzi iri koma iyi. Tora hako kumara badzi. Hanzi ndo zvandangotitora chete izvi zvimwe sesiya zvinhu. Matombo ako aya. Kweshe chako chakanaka. Hanzi matombo nya Sekuru wako handisi kupusa. hanzi matombo enyarapa vanhu nebepa renyu rekumainisa torai henyu muzvichengete tsvimbo yasekuru yenyu torai muichengete zvekare asi zvimwe zvese izvi ngazvinge zvinotsva izvi Muise nemafoni ipo pa. Pane mafoni apa. Pane foni Pane yawaise ipo pa. mafoni Pane mairi foni aripo pa. yawaise ipo pa. Asi vari kungohorera chete. Havasi kutarisa. Hawasi kutarisa pa. Pane foni yainge ipo pa pa yemusikana. Yagoya seiko? Alright. Pane imwe Antafari, Ruwai, Nasara, Nasibarashe. Mbiya dzenyu zvenyu bvisai mutsveta. Munoaziva henyu mazita anotaura. Api? Avo bamunini. Baba munini. Baba munini. Baba munini. Une foni? Pane foni. Pane pane mahebhu angu amasanganisa pa. Iwoni yeBP. kwaya. Aya iwoni iwoni. Naye bhipi. hanzi mushonga webp musati ndinao ndinokupai nokuti imwe mishonga iri kunzi nasekuru ibviswe apa Pachibva mberi pako. yasangana hanzi sekuru kazvinetseka nokuti mamuita matare dzemota izvi hanzi wakona kupinda sekuru Atakagara ano ndo anonzi matare echivanhu. Makambopinda kumatare hanzi kana nasekuru kana takagara semagara atakaita aya ndo anonzi matare matare akafanana aibwa mumapinde here kana kuenda kumasoro zvako unobatsirwa Kumasowe kashoma kuenda, ndamboenda hangu ndichingobatswa batswa. hanzi kumasoro kashoma kuenda sekuru asi kuchivanhu ndokwandakaenda Anotaura ine musikana. Ngauyeko. Ndichienda kungobatswa batswa masowe Maenda kumasowe. muri kuona pamugere pano hapasi pamasoro. Pano pamatare echivanhu. hanzi kana muri pamakagara apa hapasi pamasoro pamatare echivanhu Asi hongu kumasowe munoenda zvenyu. Asi manje enyu haana kuchena. hanzi hongu mungatore nyaya yemasowe asi maoko enyu aya haana kuchena zvachose Kana paduku duku pandinoti akachena hapana. hanzi Musha wako chaiwo wakasviba wakangofanana nemusha uno. hanzi maoko enyu haana kuchena kana nepadiki zvapo musha wenyu wakasviba fani wakafanana nemusha unoyu wamaona unoatanga ri apa ndomasvibiro akaita musha wenyu imimi hongu kana kwete Handizivi, ndimi mungatoziva kuti zvakasvika pakadai. Ini ndinotogona kukutsanangurira chero ukati nhasi hauzivi. Iwe ukaenda kwaunoenda ukanopiwa gwenzi rekuti iwe ushandise mukati menyama dzako usingazivi kuti gwenzi richandipandukira kana kuenda uchiziva. Tikanga tauya tinoti kudii? Hanzi nasekuru ini ndori kutsanangurira pachena nokuti zvakafanana semezo ukaenda kunobatsirwa kunenge kwacho ukaona kuti vanhu voti uda kubatsirwa negwenzi rekuti uzvirape rausingazivi rinoshandei nerimwe racho wotopiwa uchitoziva iwewe. Ah, ini nangu zvinhu ndinoziva ndinoita hangu nezvemahepi ndezvekuuya Chinyi? mahepi Unoawana. musango ndichibvisa Saka isi Ndochera mushango ndichire ndega. Dama tione mishonga yako. Hanzi kuita mushonga wega yaunayo kuno. tora Nekuti ndikazosvika kumba kwako uchitaura Aiwa, zvisina ndatove nazvo zviripo yanazvo kuno. Chabvisa zvababa vako zvirapwe zvinokanganisa vanhu. Uya muchifara. Ndinouya ndichifara. Uya muchifara. Uya muchifara. Ndakutanga kubvisa mashandiro azvinoita. Isai. Uyu ndeweflu kana munhu ane flu nekuti kana flu yake haisi kunyatsokupera zvakanaka unoutora woudziisa. Ndiani kwaanondipindirawo matare kuno ndichazvinzwisisa. Hanzi mushonga uyu sekuru ndewedziwa uyu. Ndokuti unoutora woudziisa Dziisa, womwa. munhu wonwa Eh, burisai pashoma wese. pashoma. Uyu ndiye anonzi ane ane nyongo, ane maulcers, ane mafluid, ane maacids, ndiwo wandinoshandisa. Hanzi sekuru mushonga uyu ndinoushandisira vanhu vane zvirwere zvemudumbu zvinosanganisira maronda emudumbu aya Burisai. kana kuti nyongo dzemudumbu. Uyu unoshanda munhu anonge adyiswa, ukadyiswa kana kupuwa poison kana kuita siyandika, unomwa wese uyu mushure me 7 hours zvese zvinobuda zvese, unobuda tsvina yakaita green neblack, yellow, zvese zvinopera kubuda mushure me 7 hours wamwa. Hanzi sekuru mushonga uyu zvekare unoshanda kumunhu anenge amwa chepfu kana adyiswa. Munhu akaumwa panopera Nyatsoputirai kana nguva dzacho. shoma shoma anenge akutorutsa kana kubudisa tsvina ine mavara akasiyana siyana nemashizha. Ndofuti neuyu. Putirai, putirai. Aiwa, ndiyandibvisa uyu neuyu neuyu zvakafanana naye. Ndikuiona. Iyi futi zvakafanana zvendikuti yese. Uyu ndewemazino, uri kukwadza nemazino wakasunga dhuku kana sakuida wakasunga dhuku uri kukwadza nemazino, unotora wobhoirisa, wotora kakapu kadiki wobva waisa steam yacho ndiyo inobudisa maurukwa echidonha mukati. Uyu Vaya vaya. Hanzi mushonga uyu sekuru uyu ndewemazino, munhu anoutora oudziisa boirisa steam yacho otanga kutora hutsi hwaya achihuisa mukanwa umu, hwoita kuti urwa hubude kana makonye abude. Topedza ipapo unobva zvinhu zvatoita. Hanzi uchipedza panguva iyoyo unobva watanga kuzodza zvakare. Uyu vanoita zvemusikanzwa vanoshanja vanobudisa zvinhu vakaita vakaita zvewhite vakaita mukaka zvezvi zvinhu zvakadaro, handiti ndo unoshanda uyu. Hanzi mushonga uyu sekuru unoshanda pane vane zviro zvepabonde vaya. Munhu ane zviro zvepabonde chese chinobuda kana chinobudisa kana ungave urwa kana ropa kana zvimwe maronda, hanzi ndo unoshanda iwoyo. Zvanaka maita zvakanaka. Vana Savita tinoonana pakufamba. Nhaurwa yandiri kutaura pano. Handizvo. Uyu chii chako? Hanzi nyaya yekutaura panapa uyu ndiani unyara pa? Ndimukoma. Mukoma. Ukanga wabva kwaunobvawo wosvika woti mukoma itai zvakati, mukoma wotanga kurwara. Semuenzaniso toti wabva kwawabva iwewe wosvika kuti mukoma itai zvakati, mukoma watanga kurwara zvinorevei? Wobva waita uriwe. Inini inini ndosvika ndinosvika pamusha pemunhu, handiti unosvika wotambirwa, watambirwa, handiti wobva waita zvavanga vainazvo paini kuti ita takatogara tese. Vazviita. Uri murapi, Handisi murapi. Uri chii? Ndiriwo munhu. Hanzi uri murapi here? Saka zvaunoti iwewe kana wasvika pamusha pevanhu vanoti Zvavanenge vainazvo vanosvika kuti o oh, tishandisire zivo yekuzozvishandisa unenge uchiiwane kuziva. Hanzi tongoti iwe ukasvika pamusha pevanhu. Hanzi zvoda kuzomutono kapina kufana zvokumba. Mishonga taiona. Hanzi mishonga taiona sekuru. Une makweshe here ekurapisa? Handina. Hanzi sekuru une mapepa here ekushandisa uchiri pamushonga uyu? Handina. Handina. Hauna. Ndinoda kutanga kuitawo mari. Hanzi ndechekutanga. Chinhu chekutanga yemhosva ndeyako. Hanzi kairi mhosva ndeyako haisi yemunhu. Unoona ndakagara pano. Hanzi sekuru vagere panapa. Makweshe ekurapa ndinazvo. Makweshe ezvisi zvinodiwa ndinazvo. Makweshe ekutogara pandakagara pano ndotenderwa nenyika inosvika pandoda. Makweshe ekudaidza sabhuku vachigara pasi kana mambo vachikurukura kana vachitevera zvanotaura nemuromo wangu iwoyu ndinazvo. Mhosva yako yandakubata nayo ndeiye. Hanzi nasekuru uchiona sekuru muchiona sekuru vari apa ndaitsvaga kuti ndione mari yekuti ndione kuzodii. Hanzi pamusoro taura hanzi nasekuru muchiona vagere apa zvavarapa mapepa homwe yavo kana sekuru vanawo yekushandisa kuita basa raunoita iri chero vakange vari kwavari vane makwenzi chero vakange vari pavari vakauya sekunzvimbo ino vane kodzero kutora nana sabhuku ana chief ana ani chero vanongodunhu vanoenda mapepa avo anovabvumidza ende anovatendedza kuti vaita zvinhu zvipi zvafanira kuti kufarisa kudai kudii hanzi kufarisa kana kutaura sekwandiitawo hakuti kungotaura nje vanotaura zvekare nemapepa achivachengetedza achiedza zvekare kuvamirira pane zvemashoko anenge achitaura muri kupanzwa mandiri kutaura hanzi mukunzwisei zvona sekuru ee mhosva yako yekurapa usingazivi kuti zvinofamba sei kuzinata variko munoenda kunotora mukweshe kuzinata kana makasvika mine midzimu inosvika moenda kuzinata uko mati hamusviki ndizvo asi ndadzokera panyaya iya yekuti wakaitei chawakaita ukareverera pane murume hatina kureverera wakaitei nyaya iyi ndakaita ini ndeyekuti pavakandipa zvinhu zvavakabika iwo yava chikokuyana handika mukitchen ndakasvika inini zvikanzi ini zvangu hazvisi kudini hazvisi kuita zvekufamba ndidika ndikati munotaurira chi wadzimu wekwenyu handidika ndokubva wachera chi doro riye ndobva ndataura ndichiti ah, harisi doro iri kupira bhandika vari kutsvaka mari kuti vaone kurarama mukati meupenyu varimo kuti katombera makaombera muri mukati menzvimbo iyoyo eh? ini ndoda kukuudza hombarume handifi ndakakunyenyeresa hanzi sekuru inda kuudza handikutenderere une mabatiro asina kuchena pane vamwe mati munoera chizviya hamuna kuchena hombarume maoko ako haana kuchena zvachose mataurire emuromo wako haana kuchena zvachose ndinoimba ingadai ndakati zorerai ndisati ndasvika pano zvekuti chero nguva dzauya pano kuti ndiudzwe nemunhu kuti sekuru munhu wamakataura muri kudhona ndeuyu ndazvionera ndega ndakakuona ndisati ndauya pano pamatare avataura chero vakataura vasati vauya pano chero pamasvika pano sekuru vasati vaudza munhu kuti ndiye munhu wacho vanova ndimi munhu wacho vakambotaura nezvake maererano nematare iye vakutaura pamusoro pezvo mumwe wako uyu ndikamubata hanzi akatenda zvinhu zvake akauya akaudza matare ake akaudza sekuru maitiro akaita akatobvuma zvinhu zvake ndakakutumai kuti ende munodaidza murume ndikamubata zvaanga akaita nevamwe vagandi hanzi uyu akauya akaudzwa matare ake pamabatiro ese akaita mafambiro akaita nevamwe vake aiva sara ndimi zvese pari nhasi ndeuyo futi mumwe wandakataura handizvo ndikati ndinoenda kwarusape ndosvikomutsanangurira pada mungaponesane pachenyu ndopawanga uchizoona paine mazita nemazita ekugadzirwa kwangu ndopazvinotangira ini ndazvionerawo pano zvekugadzirwa kwani ini ruoko rwangu harusati rakugadzira ndakati rega ndikutanga ndanotaura naye kana azoramba tozoita iyoyo hanzi nasekuru iwewe remafambiro ako ndairona kare kwavanga vari vasitauya pano semaonerwo aita dare rako nevamwe vese vairiona muenzaniso uri pachena hanzi mapepa esangana pamaona akanyorwa mazita ako iwewe ezvawaita kana ekuzikanwa kwaunoita iwe nevanhu vasiri sekuru asi sekuru vakati ini handingagadziri semagadziriro angaitwa nevanhu ava vakati vachazouya kugadzira vambotanga vataura newe kutanga kuti vakuudze kana vakudzidzise kuti upenyu hunotaura huchiti kudii uyezve vanhu kamuri paupenyu paukama munorarama muchiita sei ndosaka muchiona sekuru vauya pano kuti vapatsanure dare ripi iroro mugone kuzowirirana zuva remangwana. Ende Ndoda paupenyu kuona ava vachiuya vachidya mugare sadza paukama mumba kwako. semhuri muchiwirirana mugonzwisana. Iwe uchiuya uchidyawo sadza mumba umu. Hanzi iwewo ushanyire mukoma wako uchitodya sadza panapa, iwe mukoma wako ushanyire uchitodya mumba kwako, kana maiguru wako kana anowese mushanyirane. Musagare muchiita ukama husiriwo. Nekuti nhasi haukwanisi kumudya sadza. Hanzi muzuva ranhasi chero muri panapa ukanzi idya sadza haukwanisi kuridya umu. Ivava vakati vauye kwako havakwanisi kudya sadza. Chero ava kwai kumba kwavo hakuti ugone kudya sadza. Mukoma wako anga akabatawo newe futi ndiwe mumwe. Hanzi mukoma wako anga ane zvake zvaanga akatoitawo, asi iwewe ndiwe umwe wacho une zvako zvawakabatawo iwe. Mubvunzo wangu tisati taenda kure, mukoma wako unonyanya kuvazvondirira. Hanzi mubvunzo wangu Nhasi izuva nasekuru rekufara vedu we, mazvinzwa here hanzi vazukuru? nasekuru mubvunzo wangu usaenda kure, ndoda kuti muzukuru usununguke nedare rese musununguke. Izuva rakachena rakasununguka iri. Izuva rekufara rekuenzanisa mhuri Saka tsanangura hanzi mukoma nekuchenesa wako musha ava unovavengerei? yevanhu. Zvinazvo. Ndingawazondere mukoma. Aya mubvunzo wabvunza sekuru uchabvunza mubvunzo kamudare. Mubvunzo wangu Unovavengerei? Mweya unenge wabata asi kuzoita mukoma Mweya wehuroyi ndio unenge wakubata. Mweya wekudii ndio unenge wakubata. ndio unenge wa Madhuwe, simuka umirepo upupure. Nemuyenzi chaiye auya padara hamunyari. Pamusoro ichangamire. Ndofunga pasvika baba ava vauya tiri umu mumba umu, ndobva vatarisana nehama yavo, ndobva vamudai umu, ndobva vadai umu. Ava vanga vachirongedza nhumbi dzavo, saka indaona kushamisika kwaramba kwakaita ava, ndobva ndacheuka, ndobva ndanosanganidzana nevava, ndobva vangonditi makadii henyu, vachibva vatofamba vachienda kudai. Nemuyenzi nemuyenzi. Ndachizwa ife ndasvika ini. Ndasvika ndikakwanisa avo vakatombera vari mukati. Hanzi muri kutondera here pamakwazione ava? Manyatsoona pakwazisa here apa? Vatsanangurirei vamwe. Imi tsanangurai murume nyanzwi zvinotaurwa. Hanzi pakumhorosai munin'ina wenyu pamasvika makwazisana makwazisana kuparadzana kwenyu mazoona chii Aita sei? aita sei? Ndobva azodii? Akuenda. Ndobva aenda. Zvino zviri kutaurwa izvi zvabva kupi? Izvi zvazva zvikuwedzera. Havangaedzeri. Ini ndindiri pano. Ini ndindiri pano. Kana zvikanzi kuedzera. Alright, tisingataure nhoroondo yekuedzera. Ko yatiri kureva nhasi. Tiri kureva kuti kudii? Handiti idzi ndakuratidzeka. Ah, ah, izvi handina basa nazvo izvi. Izvi handina basa nazvo. Dare ndere musha wako pamwe chete nemhuri yako pamwe chete nemhuri yemumusha muno imhuri yako. Ndoyandiri kutsanangura iyoyo yekuti murume hauna kuchena nemanja ako. Hanzi dare randitaura nderemhuri kuti maoko enyu haana kuchena. Dzokorodza ndidzwe. Maoko angu haana kuchena titi. Ndinoti haana kuchena zvipi. Zvakanaka muzukuru. Ukanga wakupota uchibatira vamwe mishonga yakaipa, uchiparadza vamwe, uchishungurudza vamwe zvinonzi Hanzi ukange wakubata mishonga yakaipa inokanganisa vamwe zvinorevei? Mushonga wacho uri apa. Uri kuida ka? Chimira wakadaro. Taakutotendeuka. Handiko wabva unokuziva. Ini handigumiri pano. Hanzi sekuru hazvinetsi. Inini munhu akandiitisa nharo. Kwamabva mukuziva. Ndinosvika newe kumba kwako. Hanzi hazvinetsi. Handi kwamabva mukuziva. Ai, hanzi hanzi sekuru. Hanzi pane zvandikukuudza sekuru kana muchipikisa. Watoiratsa Hapana wafunga. zvamunoziva. Kuisa chii? Zvikanga zvakuzoshata mangwana takubvunza kuti zvinhu zvako zvakashata. Unorambirei? Ndozvinoita sekuru. Kana iwe ukapiwa mushonga wasingazonoshandei kana kuti mushonga wakazoita zvaunoda upanduka ukanganisa vanhu. Ko unorambire kunzi iwe unenge wakaromba kana kuti wakaita zvinhu zvisina kunaka paupenyu. Unozozvirambira. Tinodzokera tese. Kana kuti unozviramba sei iwe usingazivi kuda kuita Asingadi mushonga. kuenda asida kutenda newe. Hanzi nasekuru kuba kwako ndasina kuenda muzukuru. Asi ndakuenda ndoda kwamatauriro awaita wati iwe wakachena Tinokunyadzisa pana sabhuku wako nevanhu vari. Inini yeye Ndozvandakuda izvo. Auzozivi kuti zvinonga zvakaita sei. Ndozvakanaka ndozvina sekuru kana zvakadaro unongotaura ah sekuru indakatora zvisikuru akazodai handina kuziva zvinokanganisika zvinoda udza vanhu zvisiri kazoruzira zvakashata. Hanzi sekuru zvisinei Uchanditsanangurira mushonga wega wega. Ndichasvika ndichiona kumba Tasvika kwako kumba kwako mishonga yese iripo. nepese pawakacherera mushonga Tsanangura kuti uchatsanangura. mushonga unoshandei unoshandei. Nemo yese wakacherera yakachererwa uchinzi kubatsirwa iwe. Kutaura kuti uyu wakachererwa kwaishandei uyu wakachererwa kwaishandei. Oh, ndati uya ndakuwirirana newe ndatoona kuti uri benzi naye. Nyaya iripo ndeyekuti musha mega mega unoisa kuti Makauwanepi mishonga iyi? Hanzi hazvina kumboipa sekuisa ruzhowa pamusha zvinozikanwa. Makauwanepi? Asi iyo mishonga yavo waishandisa wakaiwana kupi? Mubvunzo. Eh. mushonga unogona kuti Ndozvinoita matsotsi. Mushonga wakati mushonga aunyaamutarara wakabvepi mushonga? unobva musango Ndiwo unocheza. Saka ndiwo wakatsipika pamusha pako. unochera kauchi Oh. Saka nhasi uno mushonga uri uramba uchitaurwa neni Ah, oh, ndoutaurwa kwati nevamwe. Zviri kupa kuti mushonga wanga wakanaka Ah, hawo yese iri pamusha pako yakanaka. Handina kusimukira vanhu vakawanda. Handina kana handina kusimukira vanhu vakawanda. Ndasimukira varume vaviri. Mukadzi azokuita shamhu yekutobatanidzwa pakati ipapo. Vanhu vandaurira pano ndimi varume vaviri. Handina kusimukira mhuri yakawanda. Ndandasimukira Nyanya varume vaviri dzemumusha. vanoti uyu murume uyu neuyu murume uyu. Asi mukadzi uyu angozoita hake munyama wekuti abatanidzirwa akaita shamhu yenyu apa. Nezvake zvangosangana vanhu. Ndavinga nyanya dzemusha. Asi vanhu vanyanya kuingwa nasekuru Ndodzandavinga. ndimi neavava. Iwe kumarinda unotsvagei iwe nhai? Hanzi ko imi kumarinda munotsvagei? marinda Unotsvagei? kumarinda Kana ukaenda ukanoti nhai baba makafa kare munditungamirire mukati menzira. Ndati iwe unotsvagei kumarinda? Namai vangu shava imi. kusvika kumarinda uko Zvino zvandinoita muzukuru, iwe une mishonga yekumwa, ini ndine mutemo. Tochiona kuti pakati pako nemishonga yako neni akakura ndiani. Zuva ranhasi rino, kwete remangwana kana rekuita. Nokuti ramangwana ndiye ndakutaura dzaanhoroondo. Sezvaanhoroondo kuti ndakazombodai munhu wekwaRusape nekuti aiita nharo izvozvo zvaanoziva. Zvino ndakuzotaurira vamwe kwandabva. Hanzi nasekuru imi mune mishonga iyi yekunwa muchirapa vanhu marapiro amoita. Asi sekuru vanje vane muteyo wekuti munhu anoramba nyaya dzake vakamutika kuti muroyi kana kuti ane zvakabata. Vane mushonga wanomuisa manje. Wakasiyana nenyama muisa. Ndakasiyana neiye yekurapa. Ini handirape chete. Ndiri muroyi. Hanzi nasekuru ini kwangu hakusi Taura kurapa, pachokwadi ndiri muroyi. Ndotaura vanhu vese Asi vakazara. ndine kuitira utsinye vanhu vanokanganisa vamwe. Asi kana munhu akanzwisisa hake kuti ari kukanganisa vamwe, ndinomubatsira nzira dzakanaka. Asi Ndosaka anoda ndauya kuramba, kuzombonzwa kuti ndoramba. uchabvuma here nyaya dzako. Hanzi nasekuru muchiona ndauya kudai zuva ranhasi. Ndauya kuda kunzwa kuti nyaya dzangu dzinzwise here nokuti dai vaida kugadzira sekuru dai vatogadzira nyaya dzenyu vari kwavanga vari kwakauya Ndisina vanhu ava. kumbondiona pano. Vasina kubvira uya pano. Ndakambobatsira murume Asi nemukadzi. sekuru vaita mwoyo wekubereka. Iwewe Vakati ndakakutumira "Ah, zvinhu zvangu muri mhuri zvaisvika. sematauro vaita kuti ona pane vana ava pane vana ava mese mune mhuri itai dzinza muchiri kure vana vaone kukura kwenyu kana vana vabatane muite chinhu chimwe chete ndosaka vai matare asi ekuputsa ndeyekuvaka zvainzi matare Hapana ano anobatanidza vanhu ipapa apa sevana muri kuzvinzwa. Ava ndibaba wenyu. Ava ndimai venyu. Ava ndibaba wenyu. Hapana chakasiyana. Hanzi chero imi vana vagere apa baba musave nemuenza nekupatsanura vanhu ava vanhu vakafanana ava ndibaba venyu ava ndibaba venyu ava ndimai venyu musatore kuti ava ndo chaivo chaivo kana chaivo vese ndivana baba venyu ava vabereki venyu Chero mai vakanzi muroyi, chero baba vakanzi vakashata. Baba ndibaba, mai ndimai. Hafu Zvisinei, vakachinja. chero zvikanzi baba vaita zvipi pakati pevana baba venyu kana vabereki venyu ava musatore kuti ndozvaaita mubereki chiro zvakadaro hazvichinji kuti mubereki Zvino ava baba vane uchenjeri huchigamira padenga semangerengere aya ane mhuno dzakareba kudai. Zvino kunodoka ndiri pano tichikakavadzana kusvika ndazoenda mumba kwako ndakuzokuudza kuti paya paya pawanga uchinditambisira nguva paya ndakuda mombe 10 ndakubata manje kumberi. Hanzi nasekuru baba vamwe Ndozvanoita. vagere apa vane uchenjeri humwe hwavainahwo so hwokuda kuedza kungwara ngwara nokuti sekuru vabvunza kuti nditsanangure muzukuru uyu zvii zvakanaka kudai kuti ah, izvi zvakadai unozviziva izvi vanozviziva here vaedza kunzvenga nzvenga zvino sekuru kuti zvino ndikazoenda kumba kwavo ndikanobata makwenzi andivaza kuti iri gwenzi harina kunaka iri gwenzi harina kunaka iri vachazondipa mombe 10 asi kana vachigona zvavo ngavataure nyaya yavo pachiri pedyo pajekerere pano. Zvekuti zvinhu zvakaiswa netakudzivirira watirika zviriko zvatakuziva. Waida kudzivirira chii? Mwana akanga arwara atitika unobva kuti Izvo zvevana vanorwara venyu ndivo vanorwara chete kuno kwaRusape kuno kune vana vanorwara ndapota. Munhu Hanzi wese ari kungoti nasekuru mwana arwara. makwenzi amaida kudzivirira maida kudzivirira chii ende uyezve kudzivirira kwenyu kwambomira sei nhaimi vabereki vari apa kuti mese muri kungoti vana vedu ndivo vanenge varwara imi vacho muchitaura kurwara kwenyu mungotaura kuti vana vedu ndivo varwara ndoda kudzivirira zvinombofamba sei? Muchinoromba muchiti hanzi kwai hee unochireketa chaizvo murume iwe. Hanzi michitwa mushonga isamira zvakanaka. Kutaura nekuti maidzivirira unochireketa vana. chaizvo namai vangu vamira Yes, chava mune kudai baba. iwe unochireketa. Mune kubata kwako kwamakaita kusina kunaka. Hai iti wopedzerana. Muri muroyi. Unochireketa iwe. Kuchireketa chaiko chaiko zvokuti pandiri kuenda kumba kwako ndinomboda sabhuku namambo chaivo ndinyatsovatsanangurira Hanzi maitiro aunoita. nasekuru imimi semi zvenyu mune kumabata kwenyu kwamoita. Kokuti nasekuru kanzi kandaenda kumba kwenyu ndinoda kutotedza sabhuku namambo vanyatsoona kana kuti ndinyatsovatsanangura Kunyepera zvakazara. kuisati mushonga uchiti Maitiro amoita unorapa mushonga vanhu mushonga. panapa asi uchipedza vamwe. Hanzi zvimwe zvinhu zvamukuita izvi kuongorora vanhu Kuda kwamunoita kuvharidzira kwese kuti aiwa anorapa vanhu. Zvinovharidzira dzimwe nyaya dziri kumba kwenyu kuseri kwenyu kwamugara uku. Kuseri kumba kwako kwakazara madhodho. Hanzi kumba kwenyu kwamugara uku. Tsvaira Hanzi musha mishonga isina uchene. kunaka. Mushonga musha wenyu dai wamaita kuti ucheneswe. Ha kuda kunyepa. He ndiri kurapa mudomo. He ndiri kurapa. Enda nyatsokuteverera usingazivi kuti kutaura nebenzi. Hanzi nasekuru ndatora hangu nguva yangu kukuteererai muchitsanangura kuti mushonga uyu unoshanda chakati, mushonga unoshanda chakati. Ndakunzwisa kuti muri kumbotaura zvipi. Kumba kwakazara tsvina uku. Asi kumba kwenyu kune mishonga isamira zvakanaka. Kuvharidzira kako kuti unorapa maningi mudumbu nechii mudzimu hakuna. Wapedza ipapo mishonga ndiyo kokoko yekubata mishonga yakashata musha uchizviziva. Hanzi mishonga yamunayo iyi inovanza uyu Yako hayi, yenyu hayi, nokuti hayi. muchi makachena muchishandisa mishonga iyi. Yaka Asi kumba kwenyu kune haisi mishonga mishonga yakakura. yekuti munhu unopihwa Zvakanyanyisa kumba uku. usingazivi. Anonyatsoitekerera murume uyu anonyatsotekaira chaizvo chaizvo kuti yanhinga rega ndimbofamba pakati rega ndimbobata uku. Muri kuenda kupi tamboti chii kwemi pamberi peda tamboti moendepi mangwana muchazivi. Kuweti sekuru. Ndowetera ndowetera ipapa. Itai papa. Ah sekuru. Sekuru dambudziko ramaita rimwe chete rekuti vachikubvunzai maedza kuvanda vanda nyaya dzekuti zvitauro zvakajeka. Yamasana kuti ah mishonga yandinoziva ndeyakadai ndeyakadai. Hana kuziva. Sekuru mukanongedza mishonga yenyu muri pano ndikasvika kuchivara kwenyu ndikanoona zvisiri kupindirana nedzuva rangu iri ndopatataurana zvemombe gumi paya tiri kuwirirana Hanzi nasekuru. ati patawirirana Hanzi sabhuku nasekuru wepano ari da kuti wirirane pana sabhuku wekuno kwatiri newekumberi koko. Ndione Imimi mukandima mishonga mombe yamuri kunongedzera muti iri apa papa. Iyi yamuti iyi inoshanda zvakati. Tikaenda kumberi uko ikasina kuwirirana nemishonga iri panzvimbo. Sekuru ndipati panozoda mombe gumi paya kana vanozoda kuti ropa renyu. Kuti mishonga iyi yamati iri apa papa ndiyo iri kumba uko. Hani mati iyi ndeye Haifaniri kumba. kusiyana, haifaniri kuenderana. Ndizvo. Mishonga iri kumba uko. Dairai ndati mishonga iyi ndo iri kumba. Haisi kumba ba. Eh. Iri kumba ndeipi? Hanzi Kumba mishonga ndiye iyi ndikutaura kuti ka- Yandiri kuona ndakagara pano. Ini hanzi mishonga ndakakuona iyi ndichiri ndiyo iri uko. kumba here kana kuti Wondipinza tapano. nditsanangurire kuti mishonga yamuti iri kumba ndeipi. Mushonga uri kune kune nhiriko kune mutara ndiri. Itai tigadzire titi tiende kumberi. Wangazi. Ndiye ndinoti kwanzi kana Ndinoda kuona mbiri yako iyoyo. Ndokuenda kumba kwako newe tese. Ndiye ndakati Miri wataura miri yakwana. Yakwana. Eh, handi wati miri. Hanzi hanzi Ah, mishonga pane mwangazi anditi. Nemutara nditi. Mumwe unonzi Chinzwai mishonga yaari kutaura yevana vadiki yekuti kana kamwana kakadai so kanogona kunofukura pasango kachidzoka. hanzi mishonga Ndo ya mishonga yandingakutaurira hanzi nhasi. mishonga yamunotaura nasekuru ka mishonga midiki mishonga mishoma kutanga chepiri mishonga yacho ka mishonga yekuti chero mwana mudiki ari angokuiza mishonga iyoyo ndiye inoitaka asi Mwana imimi mune mishonga mihombe iri kumba uko yamusi kutaura nezvayo Zvakanaka. Vabatsiridzi muvagadzirire imba yavo mai avo. Vadye sadza nhasi. Vanoidya ndaenda. Isai rumwana wangu muone kushandwa uku. Isai aya mai vari papa varoiba vakachena. Vairoya kuti ndapedza nemi papa kana. Idi. Varoi ndivo vandinoda. Sevava baba vagara pamberi pangu. Murume anochena agara pamberi pangu. Ndiri kuenda tese wataura nyaya yemutara ungati uri kufunga kuti ndingabva kudhuma kufambira mutara inini. hanzi nasekuru Mutara. matara mushonga usina kana basa Unorwara mudiki chaizvo handingafambiri mushonga wakafanana newe kubva Chero kwauri uko. kupingisa misha uya icha kuzo- isina mutara. ane mushonga unzakaromba uri mutara Mushonga. handifambiri mushonga fanana newe ndofambira Pane mushonga wakabatamo pane patakabva kupiwa makoti akauya akauya mumusha Ndati mishonga ndeyako iwe. Asi takatsika mutanda. Ini natsika mutanda takafanana. Hanzi nasekuru inatsora nezvatsika mutanda ndara zvangu zvemishonga yenyu Tsika yamakatora mutanda ndiye akakuisira mushonga mumba amaida mako. kuita imimi asi kuti tsika mutanda ndiye akapa mishonga inini yatsamina so haichitaura Ndachitakura nezvayo ndakamuenda. Ndipe chombi ndondorora. Uchitadza kurara neiko uri muroyi iwe? Uchitadza kurara nei? Midzi yako yaunobata yese uchitadza kurara nei? Ende une nhema. Chandipa zvako mombe gumi dzinotsika ndasvika mumba. Varume, hanzi nasekuru mungataura here pamberi pedare kuti chekuti sekurara chii? Kuti muzowanikwa muchita mishonga yese iyoyo. Unogona kuti waingika mwana wako kwana indika. Wotoenda woti regai ndide. Aiwa, matsanangura imimi pamberi pedare kuti imimi mune zvekuti zimaita dzakurara. Mukati gai muse mushonga paruzhowa rwemba yenyu kuti mukwanise kurara. Saka mungaita kutsanangura nasekuru kuti chii chakuti dzai kurara? Mwana akarwara indika. Unoona Akomana, siya zvemwana. Hanzi musataura zvemwana. Wakutozondigumbura. Siya zvemwana ndati wakaromba iwewe. Mishonga yako yaunobata yaka haina kuchena. Maiti dzakurara Mwana kwete ndiye mwana. aita. Imi maiti dzakurara makazvimirira mukati regai muchiza munoisa mumapeto meruzhowa. Asi zvamareva here? Uri kunditaurira zvemwana mwana ndani Saka zvinobvunza sekuru chii chakuti dzai kurara? Musataura zvevana kutaura zvevana. Hapasina kutaura zvinyaya zvevana. Unoona kuti wewe andika. Wodini woti anyazvi zvona zvakanaka. Ndochandigumbura zvese zvindopirawo zvirasa zvese. Ndikutaura nyaya yemwana. Asi sekuru anotaura nezvenyaya mwana pana. Mwana ndiye anoenda kun'anga here? Mwana haana kuenda kun'anga. Imi ndimaenda kun'anga imi. Ndimaenda kumaenda kubatsirwa imi. Saka musataura zvemwana. Taura nezvenyu kuti zvaifamba sei. Zvakuda inini ka. Saka ndati ndikasvika kumba kwako ndikanoona mishonga yandiri kuda dzangu gumi dzinotsika. Sekuru ndada kuda kubatsirirei pano asi ndatozoona kutoti Ini handisi kutana. konditsanangurei kana musi kuita navo. Hanzi nasekuru ini ndaida kukubatsirai hangu ndiri pano. Pamusoro iyo pano. Makangana? Chakuyeuchidza kumba. Pamusoro iwo varume. Hanzi nasekuru ndaida kuti ndikurerutsei ndibatsire muri pano. Ndozvangufanana nezvekuti Kuti chitsanangurai zvakajeka kuti makaita izvi izvi. Sekuru vasatore nguva kuenda kwenyu. Asi sekuru vazinda kumba kwenyu vachazokuti mombe gumi. Beta ndimi kutaura nemi. Nguva dzimweni. Titairewo tisunungurwe. Nesu takatosungawo pano tida kutoendawo kwandinoda kuenda. Hanzi nasekuru tinoda tiri pano pati nesu tanosungikana tiri musha menyu ka. Ndakutoendawo kwandinoda kuenda. Saka taura kuti tisunungurei musare makachena. Ndiri kusunungura chii chisina kubuda. Kana waramba kuchibudisa pane vanhu, ngatiende Hanzi imbo. ndokusunungura sei kana usina kujekesa chokwadi usina kutaura nyaya dzako wega. Unoda kuti ndikusunungure sei? Kana usati kusunungura ndokusiya wakataura nasekuru. Tsanangura nyaya dzako uchenurwe. Komana, Hanzi sekuru ticharamba tichidzokorora. hanzi sekuru inoda kuti mundisunungure nokuti chero tiri pano kana kumba kwazvo zvinofamba zvakanaka. Dati munondisunungura. Chii chakonzera kuti zvisafamba? Uchinyanya kubata bata. Hanzi Uchinyanya. chikonzero chiri kukonzera kuti kumba kwako kusapinda zvakanaka kubata bata kwako iwewe haisi muroyi ari kubva kunze. Kubata bata kwako ndokukonzera kuti zvinhu zvako zvisamire zvakanaka zvisafambe zvakanaka. Zvinganakidza here zvechokwadi zvokuti kana ukama chaiwo chaiwo handisi kuona ukama chaiwo chaiwo mai baba. Hanzi chero ukacherechedza zvinganakidza here hona ukama wenyu hamuna hwakanaka hamufambidzani zvakanaka saka zvinganakidza here zvinhu zvakafanana izvozvo saka zvinoratidza sekuru chitanga Ndoda kuti chitanga utaure kutarisa kubva nyaya ipapo dzako. Kana usingadi kuzvitaura pane vanhu tatimbo. Saka uchisadza zvinhu zviviri. Kana zvangonetsa tongofuratira tichienda kwabva. hanzi asekuru kana zvinetsa Handida kutuma ndatuma vanhu kuti unotorwa uye. Ndini ka- sekuru mati ngaipopeita sekuyabva Eh, kwai zvese kuti ngaipopeita sekuyabva kwani ndinda kudeedzesa nevanhu pano. Ndini kaida vatuma. kudeedzwa uye pari pana sekuru ndini Saka ndingakudeedzere mahara iwe. saka ndikwanza ndikudeedzere mahara wa. Ndotadza kuponesa ava kana usipo iwe. hanzi sekuru Handichida iwewe. hanzi imi chero dai mamusipo ka ava mhuri ipapa panopedzisa sekuru petedza kuiponesa Handidi makuhwa imi makuhwa handimagoni. Ndinoda kutoudza munhu kuti uri muroyi. zvoovandi zvokuti aunge umene mene so vata zvinhu zvakajeka zviri pachena saka vati iwewe dezwa uye pano muchenorare ndofunga wega uchiro uri panapa uona mapepa anga achibuda apa mazita ako abuda kangana kumunhu muchireka munhu vakasiyana Apa ina Vanhu handisini vakasiyana-siyana. ndakazviita. Koda Apa- ndava ndini. sekuru havasiri vakazviita ende futi havasiri kutanga kuzvitaura sekuru havave vachingana kuzvitaura asi zvimwe zviwa zvona zviri pano mese mamusipo here apa nhai dare mese mamusipo here Zvinoratidza kuti murume Eh? uyu ka kwese kunofamba Havana vanhu kuona ava anosvika achibatiwa. zvaratidza mhuri yakafamba kungani mhuri yakafamba kungani asi munhu waenzwa zviyani nhasi sekuru vataura futi ani zvekare Ko kwandiri vakafambawo kwangu tikati orit Asi- chiregai ndiuye kumba. Vanhu avafamba kwasekuru ava sekuru vakati aiwa vazukuru Une mwoyo hazvina wakasimba. hapana chakaipa regai ndiuye kumba kwenyu ndikusunungurei nokuti ndikakuitai matare ndiri kunoku ndisina kuchenesai ndisina kukubatanidzai Matare anobatanidza hama nehama, anoumba ukama ende anochenesa vanhu, osunungura vanhu, ovaka vanhu. Ndosaka sekuru vaita chido chekuuya pano, havana kuita Ndambopiwa ivo papfupi ini kufamba kusvika sezvaita vamwe kunosiya kuti vazukuru vaingobatsirai vangu. vokusiya voenda kwavanogara voti uri wega chinyararire. Sekuru vati ayo mese muri semhuri, regai ndiuye pamuri ndikugadzikei apa vakubatsirei. Havana kuti nhasi zvaiva zvainonzi ndingani kuti uendobatsire wega panga wobva waenda. Sekuru vati ndoda mese muripo, vakusunungurei musunungurane. Ndosaka sekuru vari panapa. Makugadzirira here kutaura kati hamusati? Tingosimuka hedu tiende. Hanzi magadzirira here kutaura kati hamusina kutaura kana zvichinetsa tongosimuka patoenda kumba kwenyu kwamogara. Saka tosimuka here toenda? Tosimuka kuenda. Ndokubatsira kwanje. Hanzi nasekuru imi kamusiri kugona kutsanangura nyaya dzacho idzo kuti zvafamba sei. Tinongosimuka panapa toenda kumba kwenyu kwacho kwamugara ikoko. Tonoita dare pamba penyu kwamugara imi. Ini oh kuda kutondisa sendisina kwana. Alright. Iwewe ndakuudza kuti maoko ako haana kuchena. Unobata mishonga yakashata. Asi zvandakutaura. Oh iyi yakashata iri pamberi pangu. Uchandinyangadza iwe. Uchandishota ipapa. Hanzi sekuru muzukuru usandigumburisa. Nokuti mabasa ako iyoka vamatsanangura kuti muzukuru une kubata kusina kunaka. Havana kuti mishonga yenyu iri apa ndiyo yakasviba iyi. Vakuudza mishonga yenyu yasara kumba uko. Handei kumba kwacho. Kana zvisinga zvichitora kunetsa kuti muzukuru utsanangure uroyi hwako vakati vakuuye. Sekuru ati hande kumba kwandikuratidza uroyi hwako pauri. Handei kumba ndinokuratidza pane uroyi hwako. Handei kumba kwako. Chete. Hanzi nasekuru hatisati Ndatoona kuti kutaura kwako kutaura hausi kugona kungatore nguva kuziva. zuva ringabuda Handei. rikavira nokuti zvimwe zvacho uchazviziva uchazvitonderi. Hanzi saka zvisinei rega tiende kumba kwako muzukuru topedza dare kumba kwako Handei kumba muzukuru. kwako uko ndokwatichapedzera dare. Hanzi rega topedza Wotondimira dare kumba gara apa kwako. ndipedze vazukuru vangu. Kumba wakuchibvuma. Wakuchibvuma kupinda mumba. Regai ndikubatsire. Nyaya iri kudikanwa apa panapa hapana mutorwa handiti ka tiri pachedu handizve zviri kunzi nasekuru taura chawakabata Basi wochinditaurira kuti wakachibatirei chete. Ende uyezve unochishandisa. unochishandisei Chete chete. kwakumarinda kwaunoenda uchinodeketerera vamwe Zvatopera. unenge uchindodeketerera chinyi dare iri harisi rokutanga makoni wakaribata rikudeketerera kumakuwa kumarinda Hama dzangu here kana kuti Iwe Taurai kwamuziva imi. Taurai kwamuziva imi. zvafana kuti kana kuti Taurai kwamuziva imi. zvafana kuti kana kuti inini kana ndatambudzika ndodii chicheni Oga. Ndiani anenge achiziva kuti munamato wauri kuisa kumakuwa ndiwani? Hanzi kana muchada rakafanira riro kumakuva iro anoziva kuti mafisi dare iro rakanaka rakaipa ndiani. kuti yani vadzimo inini ndatambudzika Eh, hanzi Ndati kana ndiani hanzi kana anozviziva kana uri muchitambudzika wega iwo waenda kuhama dzako pasina aripo mochitambudzika kumakuva uko anoziva kuti minamato maita imi makachena kumakuva kuti zvakadai zvakadai ndiani imi muri mega. Asi kumakuva ndogona kungozvita ndiri ini hangu ka handisi kuziva kuti ndatambudzika handichazivi kuti panenge even kuti mari kana Imi imi kumbira sekuru kuti muribatsire. musatipedzere nguva manzwa. Mukandipedzera nguva nezvinhu izvi ezvi ndakarinzirwa nevazukuru ava vada kubatsirwa nini. Ini nditori nevamwe vakatonimirira izvi izvi. Nokuti ah inini ka Saka musandipedzera nguva sekuru. Hanzi nasekuru kukubvunzai kudai so Ngatimboendei kumba. hausati kuzivai Tipedze. makawanda munda Handei kumba. sekuru takanyanya kuziva vangaita kubatsirai nepapfupi asi mukutora nguva uye zvisekuru muona vamwe vazukuru vatomira apa vatori nenzara yekuda kubatsirwa panapa havasi kutoda kuteera nhoro dzenyu izvi zvokuti zvamatotaura apa havatori nazvo havasi kumbosisa mupfungwa dzavo Handei vatori kumba. nematambudziko avada kutobatsirwa nawo ndiwo Iwe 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 Mazvizwa? kana wakuenda utore jongwe rangu rirape. Makunitaura nyaya dzemaprofita. Mushonga nemaprofita zvakafanana. Mishonga yechi Chinyararai manje endai munogara apa dakuenda nemi kumba kwenyu nhasi. Dai munogara. Vakomana muchengetedze murume uyu. Ndakuenda naye kumba kwake. Ndakuti ndizoziva kuti muprofita here, mutara here, takumba kwenyu. Hanzi Munyatsondinzwisisa, nasekuru pamishonga hamuzivi. yemuchitaura iya kuti muza mutara nemishonga mataura iya hazvina zvomhosva zvekumba kwenyu kuripo tokuti kuenda kumba kwenyu munotsanangura kuti uyu mutara uyu chakati Inde. hazvina kujeka here zvakadaro. Zviri kudiwa pandiri ndezvekuti inini mushonga wandakabata ndakabata mumaoko mangu. Muzukuru, pamwe sekuru vanonzi vatsanangura zvandatsanangura pana ungazvinzwisisawo Mishonga yandakabata yandinoziva ndiyo yandiri kutaura iyi. Zvakanaka handei tinoiona. Ndopari kuti Mitara. Handei tinoona chigara mitara apa mberi. pauye vamwe ndibatsire vamwe. Inzwai sekuru. Ndiri kuenda nemi kumba kwenyu. Munozodziona mombe idzodzo. Handina. Kumba kwenyu ndokwandiri Saka kuenda inini nemi. manje ndinoti inini ndaoti ndinoroya ndika. Ah, mai. Ndinoroya toti ndinoroya. Kuite toti. Eh, Toti ndinoroya ndika. eh. Handei kumba. Zvoita sei? Toti ndobuda usiku. Movha madii? Kwako hakusi kubuda usiku. Zvopera zvadaro. Muriti kana muka muti naye muzukuru. Mati mukati mubuda usiku zvopera sekuru ngose zvadaro. Mati muri kuti mukabvuma sekuti mati muda kubvuma kuti ubuda usiku zvongopera zvadaro izvi. Mishonga yacho ke ndiyo inoda kuti ichibviswa. Eh. Oka. Saka sekuru vanobvisa vari pano here varomba kwenyu? Vanobvisa pano here vanobvisa romba kwenyu? But mishonga yacho inayo. Inobvisa kumba kwenyu handiti? Ha? Kumba ndokwatiri kuenda. Ndatoona kuti musoro wavanhu kumba ndokwandiri kuenda. Ikoko kwauda kuramba ramba nako ikoko ndokwandida kuenda. Handisi kuramba. Handei, handei kumba. Nyaya iripo ndeyekuti Musapedza nguva vada vamwe. Vabvunza mubvunzo wakanaka marinda Chengetai munhu ikoko. munozive ukama here kana kuti isu Eh, tazvinzwa tinopedzerana kumba uko nenhau yenyu ichatambuka iri munzira. Chengetai munhu ikoko. Bebe nherai. Ne? Torai kweche renyu masiyai. Hanzi basa remushonga nyera apa. Handei kumba tinopedzerana tasvika kumba ikoko. Hapana chinzira chekuti tiburitse. Mazvinzwa izvi. Kuda kuuya. Zvinhu zvacho zviripo here? Imasara pakurapwa here? Iripo miti Handiti muri mhuri yepano. unowapiwa Mhuri yepano ngaimire yakadaro. Ikoko kwese tauya kuzoibatsira yese ichabatsirwa ikoko. Mwana aita sei mwana mudiki akadai? Aiwa, tinozviona handiti muri mhuri yepano. Muchangobatsirwa mega makadaro tichitaura kuvatorwa kuti pane vasara here kuuya panapa. Miti yacho handisingachazivi zvimwe zvinongozvipiwa ushandise kuona kwaenda wozotozvi For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.